Chaiti madetembo akawanda. Ndichangokupai kuda rimwe rokupedzisira asi mukazoda maviri ndimi. Ndoda kukupai detembo rinonzi Navaroyi Hadzimbobati kana kuti Navaroyi Handimbovati. Nokuti mutsika namagariro edu uroyi hwaivako ine mai. Hwaitovako zvokuti ukanzwa munhu achinzi uri mwana muduku iwe hazvirevi zera rake. Asi ari kungoreva kunzi kubvako ushoma. Uri mwanana iwe. Saka ndinombodzikotsira here vakomana navasikana Navaroyi Handimbovati. Kunongoedza ndakaivhura mboni Navaroyi Handimbodzikotsiri. Mboni dzinosvika pakurema ndoti regai ndingotsunga. Nekuti kungodzitsumwaira chete basa vototanga. Nzombe 12 dzakaenda natsika mutanda. Ndangonzwavo mbiri yekuti zvidhoma unozvitanda. Hoko ikachererwa asina nhasi ndongorutamba. Gonda rakacheka nyika kutsumwaira sezizi masikati. Kungoti zvarara chete mazizi otochema. Suro kunzwa zevezeve pawangwaridzo. Uchinzi rangu denya ndimungu nebhonzo. Ndo pandakati pepu musana namasiriri zvikada ndaitonhanzwa pawangwaridzo. Timba nezavirira nemboni namanzwi. Ndaitomanzwa. Ndiri murufuse ini Navaroyi Handimbovati. Ndava mutenda ndonda semugwere webiripiri. Mabushatisa emivaroyi bwangu upenyu kuvava semhiripiri. Seopedza ndinorota Varoyi hamunzwi votsitsi. Kurota ndichita svaberedi nemvere kundiridza mere. Ndetokoroshi yemhanza nendebvu dzinotsvaira pasi. Pada yakatondirovora nekuti kutwa mudzimai ndanzwa. Zvekutofuma ndichitova-tova kutsika pasi ndichikamhina. Kunzi mamukasewo ndezvichirango. Navaroyi Handimbovati. Nombo kwamadzibaba ziro vakatodzitambisa nhodo. Zvinotowedzera wezi. Ziro kunzwa kukarara kwemahwepwere kumatenhere. Nokuti zvinotowedzera. Ziro kunzwa kukarara kwemahwepwere kumatenhere chiridza mere. Rangu zita richirebwa gushure zvanza richirobwa. Ndichinzwa sendotsva emise mudzongo wakavesekwa patsiwa ramabwe. Abva pandichafa Varoyi muchapembera. Semi vamwe pano tinokurotai mapakata. Zvumane yakata majukwa pasi zvakati warakata. Mbudzi kuzvarira pavanhu yatindita ndigwevombwa. Navaroyi Handimbovati. Zita ndiretwa Mambo Guramatunhu. Akavhuma Mambo kawe baba Herudo.